Aiwa tichida kutendai mhuri yeZimbabwe nekuda kwesapoti yamunotipa pano paSaint TV. Aiwa patiri kupfuurira mberi kukurukura nyaya yemwanakomana iye anonzi iye Gilfin ndagona this time mama makasimba here ndiripa makadiyo tiri nani. Mungada kutizivisa kuti mwanakomana anonzi Gilfin munomuziva here uyezve upenyu hwake hwakamira sei munharaunda? Gilfin ndinomuziva. Upenyu hwake munharaunda kutotirwadza sevabereki. Noti mararamiro ari kuita iko zvino izvi paanofamba kana nyange akati aende kune vamwe munhu asina kusununguka. Ari kungofamba akangobatikana kana kutya kuti ndogona kungokuvadzwa kana kurohwa nevamwe. Hanzi chikonzero chiri chechi futi? Tongoti Gilfin kubva paakakidhinepwa kubva achienda achizodzoka vanhu vazhinji vakatadza kumugamuchira kana nazvino havasi kumugamuchira. Alright. Nokuda kwekukidhinepwa kwaakaita vazhinji vanotaura zvavanoda pamusoro pake. Vamwe vanoti izvo uri ngochani, vamwe vanoti uri mugeyi, vamwe vanoti izvo uri musatanisi. Saka izvozvo manje zvinhu zvakangooma zvichitaurwa pamwana. Imimi makatanga kumuziva rini mwana? Kubva achizvarwa. Alright. Kusvika paari zvino paari. Kubva achizvarwa maimuona? Taimuona achikura. Aiitawo sei pawatingati hunhu hwake semwana? Gilfin tongoti kubva achizvarwa akangozvarwa tongoti zvaari izvozvi ndo mazvarirwo akangoitwa. Anongonyanya kuda kupfekawo dressing yechisikana, nyangwe bhutsu dzake, nyangwe makalazi anopfeka kazhinji kacho ndezvechisikana. Saka ndinoona kunge ndo zvaakangoberekwa ari, ndo zvaari. Saka kubva ipapo kusvika nanhasi ndo zvaari, ndo mapfekero ake, ndo magariro ake kana mafambiro ake, even nyangwe kutaura kwake chaiko chaiko unotofunga kuti musikana kana usina kumuona ari kutaura asi ari mukomana. Kune nharaunda ndo mamunogara kwavanogara muno mukaroi vamwe vasiri kumugamuchira, mungadawo kuti kudii kwavari vanhu vakadaro, kunyangwe nevaivo vanotaura maabusive words vachitaura kumwana? Kune vamwe vasiri kumugamuchira munharaunda matinogara. Tinokumbirawo kuti izvo ngavagamuchire mwana, ndo zvaari, ndo maberekerwo aakaitwa. Hapana zvatingambomuite noti nyangwe nesu vabereki vacho takatombotaurawo naye but takatozongoona kuti ndo zvaari, ndo maberekerwo ake, akangokurawo akadaro, hapana zvatingamuite. Nyangwe munharaunda totongokumbirawo kuti vanhu ngavangozvigamuchira kuti ndo zvaari. Vakakwanisa kuzvigamuchirawo nyangwe kana naye Gilfin wachoka tinoona kunge nyangwe pakufamba anofamba ari munhu akasununguka. Noti atochirira upenyu hwake kuti ndogona kurohwa, ndogona kungokanganiswa, zvakangosiyana siyana. Noti hatizive kuti munhu anenge achifunge kana amuona. Zvakare pane vamwe vemutemo vanokwanisa kubatsirana nemwana, uyezve kune vamwe vabereki vakatowanda muno muZimbabwe vari kubereka vana vakaita saGilfin. Mungadawo kutiwo kudii? Kune vanhu kuberekawo vana vakaita saGilfin. Tinongoti kana zvauya zvakadaro ngatizvigamuchirei, ndizvo zvatinenge tapirwa naMwari. Hatikwanisi kuzvirasa nokuti ndizvo zvatinenge tapirwa, kwakutongozvigamuchira sezvazviri. Kune vemitemo tinokumbirawo kana dai zvanga zvichiita saGilfin kuramba tichimuona achingofambawo kana akugara kumba asingaende kuchikoro, zvinhu zvinototirwadza, zvinhu zvinototibata. Noti kana ukatarisa zera racho raari izera rokuti izvosva ningadai ari kuchikoro. Saka nemamiriro ezvinhu nezvazviri muzvikoro macho zvakutotiremera, zvikutotirwadza. Kuti vemutemo dai vanga vakwanisawo kana nyangwe kupindira, nyangwe muzvikoro macho vachienda vachinotaurawo nevari muzvikoro ivavo, kusanganisira vakatanga kutaurawo nevadzidzisi nemahedhi epachikoro. Ndofunga pamwe vangakwanisawo kuzvigamuchira. Noti tinotoona nechishuwo chokuti Gilfin adzokere kuchikoro. Kuramba takangomutarisa hazviitiri zvakanaka. Aiwa tinokutendai nekuda kwenguva yamatipai kuti tinge tinokurukura pamusoro pemwanakomana wedu. Aiwa tinoda kutenda mhuri yeZimbabwe tichivimba kuti
tichanzwawo kuchema kuri kuita mama vatinawo panapa vari kuramba vachiadvocata for girlfriend kuti aiwa isusu secommunity ngatigamuchirei mwana nokuti ndozvaakatozvarwa akaita, ngatimugamuchirei sezvaari.